what some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. That's all. Taigara mumako yewondo alwaka imanya manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe taigara mumako yewondo alwaka imanya manya dakabatesa tikichingira Zimbabwe vakomana vasikana Zimbabwe magorira mumako Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Fumani. Baba makati tiripo izikurise kuno anditika kwatiri kunzvimbo yatiri kunonzi kupi kunoko Fairview farm riri munzvimbo ipi Fairview farm Igoromonzi anditika aiwa ndinotenda baba ndinotenda nekundigamuchira sekumbotaura kwandaita kana kutaura kwandakaita parunhare nekuzotsanangura ndichiuya chirongwa chatiri kuita ichi chirongwa chekumbiridza nhoroondo yenyu yebasa ramakaita mukusunungura nyika ino yeZimbabwe. Toda kuteedza matsimba enyu ekuti mukomana watigere nayo uyu chii chakambonyatsomupusha chaizvo kuti aiwa regai ndibatana nevamwe ndisunungure nyika ino yeZimbabwe. Asi tisati tapinda ipapo regai tidaiso toziva kuti kunoku ndaona kuti kumunda kuFairview farm kuGoromonzi kunoku mukomana wandiri kutaura naye zita rekuberekwa nekwaakaberekerwa uye zvakare mhuri yekwavo yakamira sei? Ini zita rangu zvinoita Chaona Nyamakura. Ndakaberekerwa kuZumba pakarimbika muraini rwaNyamakura. Okay. Tine bhuku redu. Muri ana sabu. Usiri pandiri. Asi tiriwana nasabu. Alright. Kuti mangwana nchaugara. Handiti. Mukana uchasvika. Ndazvarirwa pakarimbika. Ndakazvara gurirana takadzorijusa during the war time. Tichisha kutorwa korapa. Oh. Saka ndakaberekwa 1953. Asi pachitupa chiri kuti 1962 kutiza korapa kuberekwa handiti kutiza korapa jusawo ini zvandakaita chakazoita kuti inini ndikushe kuenda kuhondo. Aiwa musati maenda kuhondo ikoko muchikura muri kuZumba makamboenda here kuchikoro kana kuti zvazvakamira sei kunzvimbo iyoyo? Ndakaenda kuchikoro ndakatanga chikoro chinonzi Chimbuzi chibva ndazotransfer ndichibva ndaenda paRudaviro ndichibva paRudaviro takatinhwa tikaenda muKipi vanhu vapinda muKipi taenda kuchikoro chinge chapadhuze taiswa muKipi right. Zvakazoitika ndezvekuti inini ndakagara pamba kuseni somasvikira amaitara ndiri kutodya poriji mabhuku anga ari apo ndakazondoshamisika nditoona mota yasvika mota iri kudei iri yemasoja wasvika ayo ipapo ndaita grade 6 aita sei vachibva vasvika vakati ndopamba pana tichaona here ndikati ndopana ndini ndakutodayira andi saka chinzi iwewe unotamba namaganda uya kuno ndakati ndichitamba namaganda ndiri mwana mudiki ndichidya poriji kutoenda kuchikoro mabhuku angu ndiwa vakanditora zvichokwadi. Igore ripi? Igore ripi kwese 75 vandidaro pa 75 ndakaenda kukempi yemasoja ndasvika kuya zveshuwa ndakarova ndarova ndiye akazongoti muri kurova mwana mudiki sei
mudzorere kwamamutoro vakandidzosa peshuwa vachibva ndasvika kuya pakarimbika kuchibve kwakarimbika ndadzoka kuyawo chakazoitika ndechekuti vakandirwadzisa ndopandakabva ndatoregera chikoro grade 6 iya 76 takabva ndangotoregera ichibva ndaita sei chiva ndaenda kuharare pandaenda kuqueens hotero kuya apo ndangoenda pasaidi pamayadhi ari uku handiri museri kwekuti queens panapa museri umu muna roton row right zvakandishusha ndakati ndakangoita almost 2 months ndiriko ndakazobva kuharare chibva ndaendawo chisvika mukipi handina kugara umuswa 25 December asi uku ndakadzika 24 and 76 ndichingosvika ipapo ndakabva tatorana wangu wenguva chidawo zvandiri kuda chiva tangoyambuka chiva tapinda muchiri kurangarira kuti ndanani wakomana wakomana ndayambuka nawo ndaiti Kerry Munamba Alfred Munamba Danger kanodeveta Keshi Nyamakura mukoma wangu iye poita ichi chodza tichi chaputika ndo wakomana watakaenda nawo nanani ainzi nani ndo wakomana watakaenda nawo asi tichienda kudaro takafamba ishuwa tiri tega pasina makomrades watiri rugruta chibva taenda nenyamapanda takuda kusvika mutara inoenda pabhodha panyamapanda takona rendo ichifamba kubva kumusoro kuno ichidzika kubva kwamutoko ichidzika saka zvatakaita takabva tangoti wakomana ai masoja inga akamisa pfuti yake so takati masoja asi tapadhuze notara toita sei chibva tatanga kuita sei kudzoka tadzoka vamwe vakati tibva tati aiwa musatiza zvekuti tinozoshayana vamwe vakabva vangoenda nokutya handiti saka takabva tasara 37 pa40 handiti pa40 pa37 vamwe vakabva vangotoenda vakazotobudira kupfungwe vakutobuda vakutonzi kamwana katakanhonga nemasoja mazona achibva kungoti akangoti ndiri mwana mudiki handisi kuziva kuti ndakafamba sei ndienda towana magandanga unoziva kuti upinde pari safe unototaura zvinokuponesa iva taita sei isiva tayambuka takazoyambuka usiku pabhodha ende nyashawo dzamwani dzekuti hatina kutsika mabhakuni hatina kuita sei takangoti sokutaurwa kwataitwa nemakomrades kuti kana woyambuka pabhodha patsika mwe ndipotsika handiti saka tichibva tangoyambuka bhodha tayambuka bhodha takafamba tingati almost 5 kilometers patarara teitakosvika mupovu kuri mumozambique takapinda nepateta handiti tasvika povu dzoku dzine security takabva tangosvika kuseni kwacho patakarara takabva tatoona tatenderedzwa nepovu atosvika makangarata inda takati asisi tizaonde kurodi Zimbabwe tiri kuti kuridisha handita vachibva kutitora vachibva vatiendesa pashangara pashangara payo takatora vataenda mutende panonzi pabhatari yavo tabva ipapo takazoenda kutembwe tabva kutembwe tasumuka patembwe pakazotsvagiwa indeki yokuenda kutanzania isisu tinge tichiri kunzwaka vatanzi vanotora nhamba vatatotowa nhamba vatatakuwa vataenda pachingodzi mutreni kubheira mundege isu takazoteera indege yeimwe ndege yaida kukepichwa pabheira yaida kukepichwa nemabhuru handiti yakatakuna makomrades kuita treni saka isusu takatangoenda kubheira vatapinda mundege vataenda Mtwara airport yayo mutanzania takazoenda regiment 9 ndopandakaita training yangu ipapo zita rekuhondo inoti pindai chibvongodze ani pindai chibvongodze handiti ndibva tatrainiwa ndofunga takaita almost ye ingati 7 months tichiita training vatazobva ipapo
vatazoenda kuspecializa panozosarudzwa vamwe vanospecializa zvombo zvakati kure kurei zvokuti vanozogona kuti kana mamuhondo unenge uchibetseredza pakuridza kunenge uchiitwa futi saka isi takavatabvungeina unonzi regiment 7 yedhikota saka tazobva ipapo vatazotakurwa nendege kumutwara kumutwara takudzoka kumutwara vatasvika patete tasvika mutete takatanga kudistributwa kunzi ava vanoenda kusenzera kuprovinsi yakati kuprovinsi yakati kuprovinsi yakati saka inini ndakavanda koko giredwa ndichiva ndaenda kuprovinsi Tete provinsi asi isisu kana tiri kurwa ikoko tinenge tichiti pesinding sector ande saka tapinda kunanakabhura basa magobo kusvika tapinda takutanga kubva Manahwata yainzi detachment A tichibva imomo takuva taenda detachment B detachment B muya tinoti tichibvawo vataenda detachment B yomunanakazonga Bakasa Kachuta tienda kubata kunana Muzura zvabva izvozvo takazoenda maassembly point taenda maassembly point takaenda kunonzi Alpha Hoya assembly point ikudande tabva ikoko takazotorwa tikaenda muchitongeza anditika right tisati tasvika kumaassembly point tira kudzokera kumashure musati maenda kuhondo mataura nevamwe venya kuti ndinotaura kuti tiite pamakatanga kusangana nemaganda akati papi musati maenda kana makugara mukipi kana kuti musati maenda mukipi pakomana pavakauya kuti munoziva kuti ili ndo rinonzi gandanga ndezveshuwa takasangana tisati tatopinda futi mukipi ipapo varungu vaindibata zvavo asi vaitoziva nokuti munongoziva kuti zvinoitika muhondo kuno vanoda magandanga kuno vanoda uko handiti zveshuwa ndakaona vakomana vanonzi vana Lee nana ningirike Lee nana ainzani ndimuchimgido nana Gudo ndovenge vatakasangana navo saka vaingoti tuma vasitetichi nana Elias Ngurube asi Elias Ngurube pano zvaakazomboita handiti kanenge kuda kuzoti hondo yatiomera asi inge isati yaoma vazongotsvedza vachiti vamwe imimi achiita kaneka kutengesa asi ari comrade then ipapo ndo watakaona isisu kuti tizopinzwa mukipi saka mavaona macomrades vakatanga kuswa kuti chii vakati isisu tiri vanhu vanovhera sununguko zveZimbabwe ndosaka mauya tichipinda mumakomo takatorerwa nyika yedu isisu novapambe pfumi vapambe pfumi avo vanoda kuti zvanyira vatorera madheteteguru edu vanana mbuya nehanda saka vana mbuya nehanda vakazoti mapfupa edu achamuka saka kumuka kwamapfupa tisu tatomuka saka vabereki tinotsvagawo sapoti yokuti imimi patinenge tati tiri kuda chikafu motipawo ndodya tiri kuwira kuti isisu tizvitonge tidzorere nyika yedu payakatoriwa nemabhunu vachitorera madziteteguru edu vanana mbuya nehanda handiti sa basa ramaita imimi panguva iyoyo rekuti masoja ekwaSmith anobva aziva kuti kuna tichaona maita chii isisu manje taipatura kupatura kwedu ndokokuti inini ndaenda kuchikoro ndaenda kuchikoro kuya tinonatsa kutoona kutoti masoja afamba so then patinongobuda inini ndakutoita straight kubhesa information kuti masoja taiona pakati nopakati asi vari kufamba so handiti vari kufamba so asi I'm sure vanhu ivavo kufamba kwavari kuita pane something zvinhu zviripo zviri kuda kutoitika nekuti vanhu ivavo vane munhu avari kufamba naye handiti then kana vadaro ivo tatovapa chenjedza vakutonesa kuti vamwe ngavachenda vakadai vamwe ngavachenda vakadai but ipapo nguva yacho iyoyo vasati panana mujipa wakawanda
nguva chivashoma zvekuti maigona kutora kana 4-5 anogona kuita sei kutenderedza vachisaraunda kuona kuti makomuniti vakagara mushere kati handiti uende uye vadya here ende movement yacho yekuenda ikoko haungoendi unofanira kuenda kotsvaga mwombe unotoita kunge uri kotsvaga mwombe asi iwe uchitoziva kuti ini ndiri kuenda kupi pane kwandiri kuenda kana vakasangana kana vakatosangana nomurungu nenge uchitotaura kuti ndiri kotora mwombe dzangu apa kuti vasakuruva asi kana wane information havanokurowa handiti so pamakazonzi musi wamakatorwa muchienda kukipi zvakafamba sei ipapo vakangouya matorero vakaitwa vanhu vangonzi mota dziri kuuya vanhu tiri kuenda kukipi kwakarimbika bhuku rakati riri kuenda makati bhuku rakati riri kuenda mukipi yakati bhuku ese mabhuku akasaraunda akapinda mukipi apinda mukipi pakubuda zvaiitika wakubuda kuenda kumaminda wengu vasingarambidzi pane nguva yavairambidza vanoti munobuda nenguva dzakati kana iri 10 munobuda nenguva dzakati asi manje zvaizoita vana vamai ava vasikana chimugini vaitora kamwana ako handiti vatora ufu handiti vachiziva kuti makomberedzi aripo ari obva vaisa upfu huya lese mukapepa kechingwa handiti kanoita kunge fanike musana kanoronderwa so kuti kakwani pamusana kwakutora mwana mucheche uyu kwakuisa kumusana tiri kuenda kumunda uko mune makomeredzi anenge achitoziva kutoti upfu huri kuuya vakadai tosvika utotora ipapo asi vanenge vanana mujibha vanenge varipo vanozobikira kumatongo sadza riya roenda ukomucha zvatobatana manheru vanochovha ende laitotorwa mukipi raibuda sadza raibuda kubuda chaizvo raibuda sei ipo pakagadwa pagedhi ipapapo rinoperekwa sadza zvakafanana nokuti kana ndichishanda umo mumurungumu handimukona ndikapfeka bhachi ndinosadza bhinzu handiti ndinosadza bhinzu iwo vanongosvika vachingoti ungodai asi kutoziva kuti ndichisvika uko pandinopurunura ichi ndakutozosadza makapa angu ndakutoza ndo zvaiita ipapapa mafambiro ayaita history yacho ipapa nguva yemukipi ende mukipi macho pane nguva yekunzi kunonzi uyai kuchimudhuri vanhu vese nekuti panenge paita musela utano akatengesa kuti vanhu vari kubuda so chichichi anenge akutotengesa tsvaga runako nekuti anenge akutodya nawo ndo maitiro atakaita mukipi matindi makauya vakatokanganisa zvimwe zvinhu unotosiya nezvinenge uchitokabiwa mutengo yakungoita mutengo wefosi sa muri mukipi makomeredzi aimbopinda here aipinda cheka waya so zvakaita security patapinda pageda vaive nemabainet kutopinda vabere sadza kana kuti budaya tenda sefu kutoti munhu ari nguva nguziva kuti kungotaurirwa zvenguva diki diki handiti zvisina kuti wokuko vanozoziva kuti pane zvaitika wotodzoka ubereki wotorara asi ivo vanozotenderera newaya mani vanozoona kucheka waya vanhu vanenge vakutorambidzwa kuda pagedi nekuti waya yavo yacheka saka vanenge vakutorambidzwa wototaurirwa kunzi nguva dzakati ndo dzamunobuda asi vasingazive kuti nguva dzavari kutibudisa nadzo idzodzo ndo nguva dzatiri kusangana nani nowakwamana saka musi wamakatorwa nemasoja makaendeswa kupi akaenda kuchembe kwamashambanaka mamini wako nemakani ndaudza mamuri grade 6 ndiri grade 6 saka vachikubvunzai vaibvunzwa nemasoja echirungu nemasoja echitema here ende vaiti vanoda information yechii kubva kwamuri tinogana ngati ndaiwana sei saka information iyo panenge pakati apa uchiwana
akauchiwa ovaita murumbu wani vakagara pakati vakatiita semuranda andi anokubvunzawo ukubvunzawo ava anogona kutaura zvinhu zvisiri izvo kumurungu anditi murikuona kuitira kuti inini ndiite sei ndirowe ende zveshuwa akataurawo zvisina basa murungu uyo anotaura kuti roa saka mwaiti ndakadaro kundirowa ninoziva zvaita njombo njombo dhirinya dhirinya odzoti pakazouya mumwe munhu tiri pakembera anonzi metopich auya akati muri kuroverei this young chip iyi vachinzi inoziva nezvemaganda vachichira vachinzi no musadaro ubva ndibvunza ndakati no ava vakanditora inini kuseni handiti chitodza poriji ndichienda kuchikoro saka vakanditi iwe uri kutamba nemagandanga ndakavati aiyo tiri kutamba nasei ini ndirienda kuchikoro zvemagandanga zvabva papi saka chinzi izvezvi mutorei muende naye mudzotsa kuchikoro zveshuwa vakanditora vakauya nekunonzi pachipfunde pepane chipi chiyambuka wakutya kuchienda kupi kuchinditsitsa kwavakanditora nokuti waitoziva kuti pakati apa pafambike baba nemagandanga handiti ndichibva ndazongotiwo inini nokufunga kwangu ndakati ende ndezveshuwa apa iva ndati chindiburutsirai pano pamhiri pakaruwa kanonzi chidyo iva ndaburuka andofamba netsoka ndakangoenda iwo akanditi chifamba nerodhi chete saka ndakabva ndangofamba nerodhi kusvika ndasvika kumba saka zvakazondigumbura ndechekuti iko zvizvi ndasara maleseni nowangu ndochiita sei ndasvika kuya uku handina kupedza 2 days 3 days vandadaidzwa namukoma wangu kuharare vachinzi samwana ikokonouraiwa uya kunotiwa ndaita kuharare ndaenda kuharare ndakatiita aiwa inini kurohwa kwandakaitiwa ndakaroveswa saka nditofanira kuti ndigare kupi kuno ndoda kutoenda chete nditodzi ndakutoenda kuMozambique ndichingobva kuno ndakutoenda musi wa 24 December chiva ndasumuka kubva kuti ndaenda kumusha 25 December ndiva makrosa chiva ndakrosa saka upenyu pakipi yamakatanga kusvikira wanga wakamira sei paitodaidzwa vanhu vachitonzi uyai pamashopu wogara uya madhimudhimu akamira pairohwa vanhu zvisinu makangoona manzi tiri kunzi uyai pakipi papa ndichinde pamashopu apa muri kukuwadzi iri nyaya yekuti magandanga ari kupi kana kuti muri kuchengeta magandanga saka pepana baba mukuru wangu wenguva nemental disturbance ndo vakazoti muri kungorowa vanhu aya magandanga ari pamusoro pegoma apayo endai ipapo avaneikawa anditi vakamutore vakada kumurowa kudai so aiita ingane tsumbo dzake vakamuti go aipfeka heremendi vakamuti go yobva ati go wotema tsindi achitotaura varungu vari kumurowa vachinzi foko raanopenga vatomubvisa utoenda saka pavanongotaurirwa kunzi ayo magandanga ari pamusoro poruwara apayo vanobva vatosumudza madhimudhimu kuenda kutotiza ndozvavaita handiti imi makumozambique mumozambique kumakempi amakatanga kusvikira mairarama sei pakempiyo inhoroondo baba ndo yandiri kuda nhoroondo ndeyekuti pakempi pandakasvika ini pandakatangira kuti ndakuchienda kutraining panhingirike takabva pabhataria mutete saka takabva taenda kutembwe tasvika patembwe zveshuwa tairara mumazibharavi akadai anditi magumbezi maipuhwa pane vamwe vaisponza magumbezi nekuti tinenge tine malogistics anoita kuorganiza zvokudya zvekudii zvese zvechokwadi akasvika pakembi ipapo mazuva okutanga kana muchitsvaka munodya zvakanaka anditi asi at last pano pakazoite dhitano nekuti vanhu vakatambura nozvokudya taifamba taitora tumagaba baba
twakadai tuma baked beans tichienda kutsvaga chinhu chimwe chinenge chiderere tichibika tichisauma kana takaenda kukicheni kune sadza nesauti handii saka taiswa sadza mumatsaga asi tichitsvaga zvatiri kuda kuti isisi kudya hedu uku asi nyika yedu tiida sei tiri kuida handii unongosvika iwe unenge unodererako rinenge sikabhuru handii ungosvikawo sadza rako waisona chisagutu tautaura imilitary language yedu chisagutu chipepa chokuti takaneka bhegi ukuti ndotora sadza rangu ndoisau ndotora sauti yangu ndoisau tozoisa derere rangu totobuda ndienda ndotya ndatorarama handii zvabva izvozvo ndo mararamiro ataita hembe dzaiuya tichipohoka kunaizoichifuga ende zveshuwa taifugawo ndizvozvo unongoti muhondo asi nguva zhinji hapana kurara because training yataiita yaitira kuti mumwe nomumwe ega asimbe asi tazosangana nedambudziko rezvironda makumbo aya matekenya dekenya rakaita kunge fanike munoziva ningi makwekwe ngombe aipindawo yaiuya iri nhata yeningi andi munoziva nhata dziya dzinotauka dziya zvekuti huku ine nhata dzidziso andi youya yobva yati umu muzvigumwe mako mupfe kana kuti umupfe yogotanga kusika andii yochipinda inokanda mazai kobva pabuda chinhu chinenge gwekwe chikoko andii chinovharidzira kana yakora yainingirika kana wakagara seizvozvi ndakabvisa masokisi kana ndakagara seizvozvi atanga kubuda tumvura handii akutobuda mazai aenda akutospreda kupa vamwe vanhu chihosha iyoyo ndio zvinhu zvainyanya kuita zvataisangana nazvo handii neo anonzi mahurricanes ainyanya kubata muvanhu wakazi nekuti vaiti pipo vachiti gwada unge fanike munhu aita lusichi makumbo aya izvo zvaimshuwa zvaikonzerwa nediet yataiwana zvekuti kunge kusiri kumusha isisu ndo polisi yataitina hakusi kumusha tinogutira kuzimbabwe handii saka nhasi ndo kwatiri kuno handiti madzoka maakufront first battle yenyu muchiri kuirangarire first battle yakaitika tichipinda hapana zvakakasangana vakazoti mapinda imomo munozongenza vanhu vanenge vakuti kwauya marukuti vanenge vari vanyuwana vasati vapinda mufrani zveshuwa vanenge vachipatiwa chinhu chatakasangana nacho vakazouya mamuri panzvimbo ipa tata panzvimbo yedu ziso rangu maranza okuti rakarohwa uku ribva randipfuchira maivhu richirohwa uku richipfuchiwa maivhu saka isisu tenge tisingadidze zvekuti takatakanya taiti zvenguva iyoyo asangana nazvo asina kusangana nazvo isu tovatatoritidza because ine tiri vashoma ndege ibva yauya mamuri panzvimbo iyi tiri pakazunga vanonzi pakazunga detachment B ndo nzvimbo yacho nopamwe imomo takazoenda kutora kunonzi kuredha musati mapedza ndaudza kuti ipapo pakaita dambudziko rekuti ziso rizokuvara chii chakanyanyoitika ipapo inhiri zvakafamba sei kuti tizoningirika hondo iyoyo yakatikuwadza mumwe anenge ari pasaidi pako ndiano unongomutaura kuti shamwari ndakuwara handiti ode kutaura kuti shamwari ngatisumuke handiti totosumuka yakatanga sei hondo iyoyo yakatanga kuitwa ambush handiti kubudikidza nokutengeswa
kuti vari kufamba so vakagara pakati uzongoerekana watoona kuti mabhizi auya mabhizi auya vane marendirova vane manhingirike marendirova ari kuuya uko ya mamotobheki ari kuuya uko saka apa nguva diki diki unoona mudenga machena mano ndege saka wopasito vanotanga kunamura kana kuti vomudenga vanonamura kuti d panoti d pamunosumuka imi mavhunduka makutosangana muno mucrossfire nowani ivavo saka zvakati patinenge tichidzorera faya saka ivo vakarowa vane maranza avo vakarowa maranza saka pandendiri pano dombo pandiri saka ndakaita se ndakahwanda ipapo saka ranza rakarowa rinobva raenda kuvira pamberi pakavo saka yakaita shield yangu inhingi idombo andii saka majecha ndio akazosvika kubva azoti muziso wacha saka unobva ngoti panapa panyangara maziso handichaona regaidiri titoenda zvatangotosumuka ngokuti vamwe nekuku vamwe nekuku asi munenge muchiziva kuti tichasangana pakati tese kana pasina akuwara apo ziso harichatoona ziso harichatooni razara ivhu kuzoenda tinenge tino machiremba edu urosvika kuti geza ziso redai uzonzi right uyo patiri kumbofamba kuenda vanhu vanenge vachienda kupaturo haafanirwi kuenda munosara naye toona kuti anenge aita sei kana asina kuita right tomudzotsa kuti saka inini handina kudzoka kuti zvange tosinza ainge ari maivhu asi dai ainge ari matombo ndofunga dai rakatoshuka kuona rinoona zvaro bati rakazongodzodza chiganda iri kuona rinoona zvaro kuona rinoona zvaro zvekuti ndinopota ndichiti ndakadai rinobva raona ndo bhati yekutanga yechipiri takati taenda kutora nhingi mombe papurasi nokuti kudandi kunonzi kudandi attachment A kwekusisina chii kwekusisina kweyenge ya no go area mulungu enge asasaburuke musere ndisaka wenge wakunetseka nechikafu chiva tatora vana mujibha tikati vakomana toda kuti vamwe vedu vari kuseri kuvararame handii saka toda kuenda papurazi nomumwe mulungu anonzi Nyausa iye ainetsa aiti kana osumuka enge anokaspota aiti kana osumuka ipapa achiuya kuspota kutsvaga magandaka anopumha kandege kake nemutswe aisenzesa ng'anga yenhingirike aya machawa saka takabva vaenda kutora maafrikanda 17 mazimombe handimunaziva maafrikanda ane mazinyanga akadai papurasi pake ipapo chiva tatora vadzauya pataisa munhu karikuwa kanonzi Otete baba chakazoiti woteera baba woteera isu takati ayewa hatifanirwi kuvaregerera pavakada kuti vachoti panokamukarikowa takati tawaitira mbushi dzototanga ipapo idzo ng'ombe dzaenda havana kudziona dzakabva dzaenda kuseri havachatodzioni kuya kunogoyoreya ndokwakabva totadza kuenda asi apa isisu takazotoridya radai because wengu wafonenana wese varungu vese vomapurazi kuti kuno kwaita chimwoto taakulidzirwa zvakasimba asi watora ng'ombe dzangu ende ndiye I'm sure ndiye ngari mukuru vanhu vomapurazi nokuti ndo rimwe bhete kuzoita rimwe rakati inini takabhesa ipapa kunonzi kwaZvikumbo ikoko muri mukazonga imomo kunonzi kwaZvikumbo zvakanzi vakomana ngatibve pano papi pabhesi pano hapana kunaka sei ndiri kudaro because tete nomumwe detachment commander detachment PC ainzi Tendai Basuka aisvikewo handiti saka anongotora jira rake ututu handiti ati vakomana pabhesi pano hapana kunaka saka munongoziva kuti takasiyana vanhu
vakati haiwa toda kuona chinenge chauya ichocho handii ende zveshuwa dzakauya ndege dzakasenerera nemakomo because kana ichiuya ndege haiuyi direct inoteedza makomo aya muungumira otorwa negomo mimuzongori kana dzanyuka ipapo pakaita masaka pakakuwadzwa macomrades almost ingati kuma6 vamwe takazototakura tikatienda uko takazotakura mwenga achekwa kubva panapa kudai nenyere ndo rimwe bhetero ratakanyanya kuita imomo ndudzenye murungu uyu Surprise wamaiti aishanda nenganga yechichawo zvaifamba sei ini makazviziva sei kuti murungu uyu akuita chivanhu right mukati mepurazi munenge muno vanhu vanosenza vanotida isisu handiti ndiwo vanhu vanenge vachiti vakabuda ubva vauya kwamuri utaura kuti makomrades apa pakamira pakadai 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 uyu kana achisumuka so anotanga aita ndege yake kudai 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 Surprise aitanga anotanga ipuma achiita kunge ari kupukuta dust nemuswe wemombe vanga akagadzirwa nechavaka inonge yakagadzirawo zvidaudau zvayo handii saka anozoti kana akuya kuspota isiti watatoziva kuti kandege kanyauzako pindai mukavha kuno nekuti akationa achati tishedzera varungu wouya saka muchawa uyu nganga yemurungu hamuna kumbomutsvaka anga asingabatiki because uyu takaenda kuvataka papurazi yake zveshuwa takaenda kuvataka ameno kuti anonyumwa sei inga akachera akawaka imba yake so imba iyoyo kai inge inechi iri underground zvekuti makauya kuvataka muchiridza kana makarowa kumusoro kwese asi anenge ari underground handiti saka pane one of the day ratakazoenda hatina kuguma ipapo tichizoenda takasvika tikamuti tikati nhasi tiri kutoenda tinenge chienda kuvana mujibhaka ongorirai vari imomo kuziva kuti taurira kuti ari kufamba so ari kudai ari kudai saka takavata mutaimira achiri panze handiti pakarohwa rata neM90 twa rata masabhestas anotsemuka kaya zvichitsemuka richibva muti cha achibva atomhanya kuti pano panyangara achibva atoenda asi haana kufa nanhasi ndisingazivi zvangu pari zvino because zvakapera kare kuti tichiziva kuti aripo here kana kuti pasara wana ipapapo muchawa hamuna kumubata aiwa kusvika mubve ikowo kusvika titopedza titoenda muassembly point right pamabattles ese amakarwa comrade bhattle rakakurwadzai rakatanga sei ndiro rondege randiri kutaura airo rakarwadza nerimwe rakazoitika ipapo tetisipo rakazoitika pamubakasi pepakaita semakomani handei saka vanhu vakabva vauya kobesa iroro ndinge ndisipo asi kuti vandaishanda navo vamwe vangu varipo pakakuwara vanhu zvakasimba kukura ende rakatotirwadza because munoziva kuti pamunenge vakuwara vanhu munoita kunge fanike maakutoruza hope nezviri kuitika nekuti vamwe venyu vanenge vakuwara muchazotopinda bhizi rokuti munenge matoita sei kuzovatora chivaendesa nekuti taita zvokutambidzana kuti attachment yakati tauya nevanhavo tambirai muende kuvaisa attachment yakati tambirai vanhavo vayambuka boda vakutenda kumozambique ndokwanenge vakurapirwa iko saka rakakufadzai imimi ramakati marova mukaenda kunosangana katongopotika kuti ndiko gathering point kuGP kwamaenda makatanga kutoimba muchicelebrate zvakafamba sei ura takaita pagondo wakati wauya varungu saka wakauya lese isitete pamusoro iwo wakauya nekudepression wauya nekudepression takati vakomana nekuti kana tiri mumaposition unesa mumwe vamwe vairi uko ndo watinoti mapesa vanotarisa
nharaunda yese tinoti takaisa vamwe apo vairi vamwe uko vairi goma ndiyo inenge iri pakati vamwe uko vairi saka vakauya nethis side ende ini ndiye ndiripo pesa tichibva ndati endesa paHQ mumwe wangu mhanya wotaura kuti pane varungu vari kuuya nedirection yakadai saka chinzi saka vaiva vanozobva uku uye ugotora mapozisheni matiri vakati muri kuvaona here avo ivo vanenge vachingoti vanhu havasi kutiona ipapo takaita masaka kungopedza chete totodekara kutopedza tozongoti nzvee toenda kuno nokuti ndege inotora radius handiti inonzi radius yekuti isu tinongobuda muradius so zvakaita pano nokugomo asi tichiona activity iri kuitika noimwe yakaitika panonzi Hamboto pakauya wemabhiza atinofana kumbovaona kuti vari kusvika sei obva vasvika pano nopamupatapo vakumura bvisa mabhiza avo vasungirira zvese makoti mabhandiri avo pfuti dzavo vaturika uko vanenge vanongodzendamisa uko vakutobika saka kamwana kadiki handiti kanenge kachishurwa kakadai kari kutinha mombe saka katinha mombe dziya idzi kachibva kapfuura nekupi saka iwo wainge ukatora kuti kamwana kadiki aka hakana basa handiti saka kamwana kadiki aka kabva kangoti kachingosvika pamba kubva kamhanya kubva kaisa mombe mudanga kubva katoya kubhesi akati kakabva kangodaidza mukoma ndine nhengo ndiri kuuya saka chinzi pane varungu vane mabhiza vakasungirira pachikomo pakati sachinzi ende bepa close nesu manje takati handei vatasumuka pataita petrol formation takudzika advance ndimuri kuvaona here isito vatazoti kamwanako chienda chitiza mhanya uende kuseri uko isu takutoona kutoti ndowana takatanga kuti bazuka M90 RMGPK ma-AK ayo takaro bhiza rinosumuka ukarirowa rinosumuka kwarinofira matanga ari ukayo padhuze rinosumuka riuya nomaposheni menyumuka rinokusetuka asi avava haataremadza atangosiyiwa zvakadaro isisu hatizotambiri mutunhiwa kunenge kwakungotambirawo namuchipa nanachimbwido vanenge vachiongorora even kana vamwe vabereki vaitongokupa information yekuti taona zvakati nokuti kana wenge wakanzwisisa chaizvo information kana munzvimbo imomo hamugari zvakaipa unotogara zvakanaka nokuti vaiti vana wedu tiri vana wenyu munozotitengesa dzirikuda kuti isisu tiite sei tisunungure nyika zvinozouya hazvo ramuchiri kurangarira ramukadai makafira ipapo nderipi dai ipapo panhingirike pano patakaenda kuataka inonzi paJohn Mashanga hatina kuridzirana asi kuti incident iyoyo yakatoitikawo patiri zvedu yekuti akasheya mota 82 ichibva yakachikira pandai padirection saka iye haana kuzoiningirika haana kuzoiadhijasa zvadaiti adhijasa so achibva angosvika achibva yazokachikira pamuti ini ndiri pasipo ndobva ndakazokuwara panhingirika ndakapinda nemafragments aipapo unombotonda kadzungu kuti asi ndakenda ndichidzoka ndaona ndichidzoka handiti munzvimbo nenzvimbo maiti mukasvika mainotaura nemidzimu yenzvimbo ikoko maitawo sei ndo zvataitoita izvozvo taitoti tisati takasvika munzvimbo totanga tabvunza vakuru venzvimbo muno vakuru vakati kana kuenda pamambo
kusvika muti tisuwana vanotauya uya kwataita tiri kuuya nedonzo rekuti toda kuti tauya kusunungura nyika yedu yatakafambiwa nevapambe 10 yakatorerwa nambuya nehanda nanasekuru Kabvuri. Saka tisuwana venyu tinoda kubva paMozambique. Saka tauya munofanira kuti taurirwa makondisheni emuno kuti muno hamufanirwe kudanza kana musingabvumirwe kuridza pfuti vanotokutaurira kuti musaridza pfuti kana muwanzwa nzvengai makadai. Asi isisu tinozoita chikumbiro chokuti aiwa imimi makadaro isisu takutokumbirawo imimi munzvimbo yenyu nekuti isusu takawanzwa kuti vari apo chimbodai tinotenge taakutovatya. Saka hapana kurwa katinenge tichiita. Saka tinotofanirwa kuita sei kuti tivarwise. Shoko rekuti maakuenda kuma-assembly points rakauya muri kupi? Rakauya ndiri kunonzi kuGuruwe kunonzi kumarira tsuru. Ndokwati nokuti unopota munenge muchiadhivhanza akaenda mberi. Soko iroro rakauya tiri pamarira tsuru padhuze kuGuruwe kuti ceasefire. Mauda kuenda vanhu vese vanomira panzvimbo yakadi mabhazi ari kuuya mabhazi iwayo achatakura vanhu vachienda panzvimbo yakati handiti. Saka isusu nokungwara taizoti takuenda kuunganidzwa ndomatakopombwa manje handiti. Saka isusu chatinofanirwa kuita tinofanirwa kusailikita vamwe vanhu kuti 1 2 3 4 iwe unoenda kugara pamba iwe ugarawo kuimba iwe ugarawo vamwe vese endai kuassembly point. Taitosiya vanhu munzvimbo yamaiopareta. Kana mavasiya ndo vanenge vachikupa information kuko maassembly point muno because zvenge zvisingaite kuti tutwa tese iwa masara musina kana comrade arimo azvite. Saka taiisawo security yedu munzvimbo kuti iwe sara munhu uchitopfeka pfuti chengetedza uko unenge wakaiviga utopfekawo izvizvo zvatakaitatomuzivhire pari kutoitiwa basa totopinda utotoita sei totoite basa izvozvo zvataziita nekuzofamba kwenguva tochizouya vamwe munongoziva kuti vamwe havana nenge vasingagutsikani kuti zveshuwa tiri kupinda maassembly point isizi fire vaitizawo zvichipinda futi pai muvanhu mako muoperation mataiopareta kutosvika mutoka. Chimwe chinhu chainetsa kana kuti mamwe matambudziko aisangana nemakomboredzi munguva yehondo vakanga vari vatengesi. Muchiri kurangarira here mumwe mutengesi akambokutengesai kunzvimbo dzese dzamakafamba uye makapedza nyaya yayo sei? Aipo umwe mudhara ainzi kwanzani madhara acho akuti aitotengesa upagondo anzi upagondo aitotengesa aiyeyo nekuti maitoti kana kuri kutosvika motosvika neuchenja iri kutozi inguva diki because vamwe vaitogara neyoho tenga nayo ukatosvika uzoita kulipo kumwe unonzi kwamuzika kwatakazobata mumwe nekuti ndiye anenge achiuya achitindikuya kumba kwangu handiti asi achitoya kuongorora iye ndiye. Saka akabva azoitawo kama cross nechi nana muchibva achinzi mwana wakwanhengi uya uyo mudiye uyo auya ariko anozongeri kana tasvika tototi shamwari buda iwe kaiwe unosenza kwakati asi polisi yedu zvedu isu taiti tiuda kusunungura vanhu atiuraye munhu tinotokepidza totoenda newe kusvika wasvika uchisvikawo dzidziswawo zviri kuita vamwe kuitira kuti titi atabata touraya unoona taiona kuti tinozoshaya support handiti izvizvo vanhu vaya vari kungoya vari kuuraya vanhu handiti. Saka maakuma-assembly point
pamakaenda makaenda nemukoma wenyu mati mukoma asi mukoma akazodzoka nevamwe nguva neta munzira yakadzoka achivadzotsa asi takazomuona ako because inga nemwe shamwari yake yainzi Chigubhu inga akaenda kudhara saka aiopareta ikoko saka takazongotore kana isusu takaenda tega tisingazivi kuti tiri kufamba nepapi handiti saka ivo vaiziva nzira dzavaifamba nadzo inga amukomredu achibva atotorwa neshamwari yake bva atoenda kuzotoreka ntotimuona ako asi vai vakomana vengu vaneta vai akavasiya kumba saka nemukoma makazoparadzana papi namukoma takazoparadzana ini ndakaenda kuTanzania iye inga trainiwa nekuti inga ndo akabva watanga kutrainiwa vachibva watodzoka pfurandi akasenzera kuNyombwe kunana vanana attachment PC vanana Ndoda Ndoda inga ari ikoko inga ari PC ndoko akashandira muntu kuNyombwe unodudza mudharo wenu makuma assembly point vabereki makazita sei makavaona sei kekutanga kuti kuona vabereki madzoka makunzi hondo yaita sei makapuwa mukana here makaita sei makadzokera kuzumba here makanoita sei right wenga vari wiri vaikasika kubatana nevabereki vaigona kuti tapinda imomuya unongoratira kuti kuno mumwe wanoziva yokwenyu vakaona kwakati lese toti mubhukuro kwaNyamakura kuno vabereki vangu vanonzi Tapera Nyamakura ari kupi vari kuzumba mwataurire kuti mwana wenyu ndakadzoka ndiri muassembly point yopakati saka vakazoya baba vadzimai avo isingazivi kuti ticharoorana neiyo vachibva wenguva nomwana wavo inga ari kuhondo ainzi iye ndakatoopareta naye anonzi Zanda Rurure ikozi taimuti mabhonzo remuhondo ande saka baba wacho vakabva vauya vakati ndoda kuona mwana wangu paassembly point ishuwa vakauya vakamuona inini ndo pandakabva ndaitawo chanzi chii yekutoti ndokumushakawo handiti chibva ndatovaona vachibva vatondoonawo chibva ndatovarayira kuti vataurire kuti mwana wenyu ariko mwana nengi kusvikira nawo inini munongoziva kuti vaberekiwo vedu vendenge varipuwawo havana kukwanisa kuuya ikokoko asi takazoti tamuassembly point tamuchitungwiza takazoita sei takazoenda kumusha kusvika kuona vabereki asi munhu akauya kundiona ndisekuru sekuru wangu mwana wangadzi yaamai ndiye akasvika iko kuhoya yainzi Alpha Assembly Point mukoma akadzokawo futi mukoma akadzoka akazotoshaya zvake akashaya 20 ani zviye paakashaya nguva handiti vakadzoka madzoka mapedza pamaassembly points paDimoba apa makabva mazoita sei ndadzoka tapinda maassembly point takazoenda kuZN inauguration paIngomo Barracks from there tapinda ikoko ndakabva tizoenda kuNyanga tikaita training ikoko nemakorea chibva tazobva ikoko instead tisati taenda kuNyanga takapinda muZN chibva tazoenda kuNdabazi Nduna Barracks chibva tasvika iko paya tazoenda kuNuwelini takuita marefresh course tichizobva ikoko takazoenda kuZimbabwe Ruins ikoko takaenda kuspecializa 82mm mota handiti saka tiri uko pakazoita indeki kuenda kutraining yemakorea kuningirike kuNyanga saka ndokwatakazoenda vatafoma brigade yedu ikoko chibva ikoko takutopinda mumakembi kembi yedu tinge tiri paningirike pabattlefield tichienda kunana Kwekwe takadarika mukadoma pabattlefield asi takambotanga kugara tisati taenda uko takatanga kugara
paningirike headquarter yedu inge iri paGinfao. Isusu battalion yedu inge iri paNdabasinduna barracks. Nditi. Pamakatanga kuuya 1980 apa makuenda kuintegration. Zvakaoma sei kusangana nevavengi murungu wamairwisana naye makunzi chibata naye. Maishanda sei? Zvazvinoita ipo paya. That's why vachiti put this is a dead game. Yeah. Isusu tenge tisingarwiri kuti toda kuvenga munhu. Asi tinovenga zviito. Handidi. Isusu iwo ndo waitoomerwa. Handidi. Asi isusu tisingaomerwi. Because kwaitorwa kuzipura, Zanila, Dija Frandi, tosangana, toita chinhu chimwe. Zvinge zvisina dambudziko kwatiri. Handidi. Asi pano zvaiwanetsa kuti tingasenzesei nowanawo tairwisana nawo. Asi makembe umwe zveshuwa maita manyongori. Nokuti vaitozongotoona otherwise kungotorwisana mumakembe imwe. Asi zvaizongoita kuti maizoneutralizwa nokuti kwaizouya wakuru. Comrade, pamupeso makafamba navo vamuchiti kuti wandinorangarira pamacomrades ataifamba nayo ndicomrade Ningi. Comrade uyu akanga aine ushingi. Ndicomrade ani ende vaiita sei? Avo vaita manjewo wakuru. Ari pano Kapenga weHondo inge ari sectorial commander. Kapenga weHondo. Poita ingari provincial commander province. Ingari late Air Vice Marshal Perenzi Shiri. Handidi. Nana vamwe vataizofamba navo avo wakuru. Asi vataifamba navo ndinine mukomana ainzi Moto Tsukunyiri. Na Ningirike na Magoma Tute. Na Tendai Bazuka. Na Mabonza ndiri kutaura iyeyo. Koita Felix. Koita Robert Makoma. Wese wavo wakawanda. Handidi. Handingavapedzi. Nana Jackson Mufandaidza. Ende vaiti kana mati section ngaende kupaka iyi. Ndizvo kuti kana watoripo varungu ikoko muchadzvinza chichidauka nainacho. Saka pavakomana vese vamakaenda navo imimi muchibva kuvillage kwaNyamakura mise makadzoka? Pakudzoka vamwe vakasara. Zvekuti asi vamwe vacho vakadzoka. Nokuti Alfred Munamba, Kerry Munamba, Nani, Nyamakura, Nini, ivo vavo vakadzoka asi vakazoshaika. Uyu mumwe mupenyu. Tichinovhara chirongwa comrade, ndinoziva kuti panapa muri pamunda. Asi pandasvika maita kakunyunyuta kekuti hamuna kunyatsogara zvakanaka. Iri pamusoro pevhu ramakarwira. Makauya pana pagore ripi? Panapa takauya ye 2001. 2 tiri pano. Handidi. Tagara pano ye 2002. Pano mumwe aizviti sekuru wangu ndi Mutiteni. Handidi. Izvozvo zvakutondipa shungu manje. Mutiteni. Tamuti uraiti iwe wauya kugara panzvimbo yani takangombowo from lanes. Handidi ashuwa wauya chobaita sei tivada kuti welcome. Handidi so zvamaita izvi. Izvi tisingazive manje kuti ini panguva iyoyo ndendiri kubasa uye pane vamwe. Handidi. Saka taitinomutungamiriri hwedu panapa. Wataita kaka Gireda anonzi Mazarura ari panapa. Handidi iye mucollaborator. Handidi right. Ndiye ataita kaisa chairman. Vamwe vakazonga kuti aiwa auya hazive mumaofisi. Handidi. Ipapo handipo ndendisipo hazive mumaofisi achibva hanzi takuisa uyu wakutoisa upi uya iye ane chinangwa chake. Handidi. Achibva ati
ari kufamba nezvekuita vanakakukonda vanakakukonda vandidi kunyepera ndo vakakonzeresa kungoti chete kukuzvitaura isi tinopashaya handiti ndo vakakonzeresa saka vobva vatoona kuti vanhu vanotorereka mindau ivo vatita advantage ameno metsi dzavakazotamba kunana goromonzi uko chichichi tizotonza takutonzi imi muri kubva pano ini ndiri kubasa kusvika pano chibage changu chakarimwa handiti nditoona vanhu vakuto kunzvirwa mapurisa pano kurohwa kudini chichi ko zviri kufamba sei kurohwa kwadakeito handiro here izvoda takarwira here mazvitora papi handiti tizoona saka chinziwo vari kusumudza musoro ndaiva ndine mumwe comrade ari kuku anonzi Chikoto izvozvo haachaoni pari zvino chibage chedu ndo chakatanga kurimwa nokuti munda wangu ndoune chibage icho chidako icho handisati ndatochibisa uye pane muganho apa ndo paChikoto pakarimwa zvirikuiti 4 hectares zvechibage plus 1 yenhingirike yesoya beans semapuraizini uyu zvibva zvarimwa chibage chadai vakauya nevhaikuru vachibva vamwaya fetereza pamusoro pechibage chakutomachuwa wadaro manje vakazomboona turakita yapedza kumwaya fetereza yakutoyagejo madhiski vakutoisa soya beans mundaiyo wese ini kuzoya pana pandakati vakomana matotipinza mudambudziko takatorwa takaenda yakapinda kukoti pamurehwa tichitohwa tichienda kopfigwa muchitokisi pabhora chibva ipapo takaenda kukoti asi kukoti kuya vachingoti aiwa ngawadze kubva munda pavo ndo munda wavo handiti asi kubudikidza nezvaiitika ndo zvakaita kuti isisu tititi tibviswe because penge pasina anoditi ndopanyamagura pepasina asi vaitoti ibvai handiti saka isisu manje ndikuziva kuti ini ndakarohwawo neni ndoita mabhizi akadaya ndakazviramba ndakaramba ndichipusha vamwe vangu vese vandiendina tichivapusha naye anonzi Chikoto tichipusha tapusha kudaro patazosvika kuenda kuzototsvaga roya ikozvi iri mupending asi takanzi dzokai mahwina nzvimbo yenyu saka ikozvi ndo zvatakangomirira takumirira court judgment yokuti wapei mazuva ano kuri kupiwa malisika wapei malisi saka ndo zvatakamira ende zvakandishungurudza kusvika nanhasi handisati ndatosettled kuti pangu chaipo ndovapi asi makamhenge mapiwa offer letter pano vakauya nouchenjeri hwekuti tikuda kugadzirisa tipezvi tikuda kugadzirisa kana mushini wenyu towadati ndikuda kuti ndinogadzira tokugadzira ubva watokepicha takati aiwa muchagadzirisa rini izvi itake vanenge vatopinda nayo vanhu isatipo tiri kubasa handini mazvaona vatori vanhu vaya vatorudza vakati tipe maofareta enyu ivo vayatora saka takazowana 1 vataenda nayo kodi vataenda nayo kuloya takati ndizvo zvizvo mamiriro akaita saka ndopa yakati yaenda kukoti ibva yanje hayo amahwina saka pangomirira court judgment kana zvangodaro zvatopera tadzoka takaita 25 years kana tichinetsana kusvikira natadzoka pano itori hondo ende zvaikonzera hatidi unyepana zvaikonzera nayowana kanandira uye ngali gavhena weletu nokuti pana patairima haikona zvekutamba kana kuti da masvika zvinhu zvese zvakazara vakapa havaiona kuti vanhu vanopupumenzi yava handitika ingati muchidimbu ndizvozvo handitika mati zita rekuhondo zviye mati comrade hani Pindai Chibvongodze comrade Pindai Chibvongodze comrade Pindai Chibvongodze pane here rimwe mamwe magamba amakapedzera kuonana nawo kuma-assembly points amusina kuzomboonana nhasi musingazive kuti ari fanike Robert Makomo moto tsukunyire handisati asi ndaingonzwa chinzi
ari ku 1 brigade. Saka hayo vanisanda sangana nao. Ipapo vandiri kutosangana nao aripo anonzi Sosono. Ari kubudiriro here kana kuti kupi ari kuHarare zvekuti tinotofonerana naye iyeyo takauparira tese anonzi Sosono asi anobva nechekupfungwe. Aya chazvakanakira chirongwa chino ndechekuti mataura zita ravo kudai kana paine vanovaziva kana iye vachiona chirongwa vanobva kuti ayo ndibhururu wangu akatibata tinobva tamupa namba dzenyu mubatana chaizvo. Aiyo kana kutomubata nomwe anonzi Baraka kungotomubata izvezvizvi kana kutomuti ndakagara so anobva kutaura kuti igamba iri handitika. Mashoko enyu ekupedzisira kumagamba makarwa nawo ana Mujibha ana Chimbwiro vabereki vakakuchengetai nguva yehondo vari kuona chirongwa chino ndeyekuti Comrade Pindai Chipongwedzi. Mashoko angu ekupedzisira ndiri kuti magamba ese akazwira nyika varume ngatisarase mbereko nokufirwa. Ngatingotarikai tichingoitawo zviri kuita vamwe patadzingwa patadinzwi ngatigamuchire zviripo handiti asi takatakura mutoro asi hatigoni hedu kupabua nekuti mutoro zveshuwa handidi kunyevera patiri pano handingadanoka ndisati ndakufambawo pano nevhiri kana motobheki zvayo ndingodawo kuti ndifambawo zvakandirerukira. Muri kuona kuti ndiri kutoti muroora uyu nomukomana ndomuti mukomana inini handichagoni kudiraiva ndibatsirewo ndiri kuda kusvika pakati handidi ayo handinoti nevabereki ngavaramba vakashinga. Isi chatiri kuda hatisi kuda pakuti nyika idzoke kuvapambe pfuma handidi ende izvozvo hatitozvikurudziri hatitodi. Nyika yedu ngatitatelike tinayo handidi tichingoti iri kutongwa so asi zvakatiremera handitika. Aiwa ndatenda Comrade.